What true love is like when you walked in.
To carry more.
Tendera moyo wako unzwe shoko, tendera moyo wako ugamchire shoko, tendera moyo wako unzwisise kuti simba ra Mwari riri pano. Haleluya. Amen. Toda kuti ndi andisikuwa sumudza vari kungouya pano pa sababa vangu, sababa wako. Haleluya. Ah, he is my apostle, he is my prophet, he is my evangelist, he is my comforter, he is my healer. Haleluya. This is the apostle of God, the great apostle of God. Vabate mkatuma upenyo wako, iwewe sumuka netoka zako, padri kupangua ino kumuranda wa Mwari, atipe kujika kwemo ya. Haleluya. Nekuro pafata munu wesa rungatime njimbo ino, ngati uchirei maoko, muru na murito, kumuranda wa Mwari. Haleluya. Haleluya. Tisumuge tese netoka zedi pamberi pamwari. Kanapaina asata sumuka ingomu sumuza akuto tinono utandidi, tunaguna mati. Kana amboshika pana chifamba ngadi kasumuke. Toda tukotamse utso wedu tinamate. Mwaya mchene mwari mwari, mwaya mchene makatendeka. Masikata nasi, toda kungo kutendai leo uwepo wenyu panjumbo ino. Tukutendai na icha chichinu chama titira, chama sarza kuita mzora nasi, chino fadza, chino dakadza, chino pambiri ni kukuzwa kwa muri. Pamsoro pe upenyo we mwana sikana, ne mwana komana. Sandra, ne mwana komana, we kwa Kaseke, Prosper. Vamuru kubata niza mshitsa chene, mzuwara nasi. Tinokumbira maropa fadzo enyu ne makomborero enyu mzuwa iri. Pamsoro pe upenyo wawo,
kunyange ne pamusoro pemhuri dzavo rubafadzai vana vamuzvara nhasi chitungamirirai program yedu yese kuti kana zvese zvaitwa zvapera mbiri nekukutswa zvikodzeserwa kwamuri mustara Jesu amen amen ngatimboitai mhere mhere nemufaro kuna Jesu Yes. Oh yes. Nekuda kwechinhu chakanaka chiri kuitika muzuva ranhasi. Hallelujah. Dear family and friends, we are gathered here today in the sight of God and in the presence of His company to witness the union of Prosper Kaseke and Sandra Masiwa in Christian marriage. Marriage is a holy estate given by God to fulfill us in, as individuals and as a couple, and to conform us as maturing believers into the image of Christ. Prosper Kaseke and Sandra have chosen to be married in the Lord's house as a testimony of their faith in God and as a witness to all present that they desire to honor their Lord and Savior in their lives and in their home. May our Heavenly Father look down upon this event with favor. May the Lord Jesus Christ be present and add His blessing. May the Holy Spirit attend and seal these vows in love. Maskatano, regai insat ndapura mbendi, vunze mvunze unokosha. Ndiani urguzopa manaskana, Sandra. Masiwa kumurume kana mukomana wake Prosper Kaseke. Baba wacho blessed Masiwa. Baba wacho blessed Masiwa. Dimi baba wacho. Yes. Dimi rakana kumatuma na baba. Natuma na baba. Vari kwele baba. Yes. Sure. Hatiduku susungi sikuwa kama nguwana ndaga kunzi mkomana ya ntombo mzia. Baba waripo. Baba waripo. Ndingona baba. Baba waripo. Jimmy Matuma Mkumana. Jimmy Matuma Mkumana. Katu uchiri rei baba. Oh yes. Baba waru kutivo inda kazara. Saka ndinotuma andicha mira. Pazo nusakadare ndi kazara wana wakumana. Andichika. Yes. Saka tudongo tenda mwari mzuvara nasi. Nekuda kwa baba. Ndokumbiro usitara baba zokari? Blessed. Imimi ndimi blessed. Yes. Okay. Mabancha kunetsai 1 minute. Join us. Okay. Join us. Just join us. Just 1 minute. Blessed. Chingo. Atiskupshora. Ndika. Pane zvandoda kuti baba vaite zvinokosha. Baba ndoda kuti mutore ruoko rwemwana wenyu rwerudyi. Okay. Kwirai henyu apa baba. Kwirai apa. Right. Chimbombatirai. Where is the right? Torai ruoko rwemwana wenyu mukomana mutsva rwerudyi zvakare. Vabatanidze. Siyaiwo kuti mafoto aone baba. Mevachati. Vurai gap bichana. Mafotos aone baba. Ndidika. Imitasai kuno. Baba ndiwo mukatasa. Okay. Baba turikai ruoko rumwe pamusoro rumwe pasi. Rumwe pamusoro rumwe pasi. Like this. Makabatana. Makavabatanidza kudai. Right. Baba ndoda kupai. Nguwa ya muno da kutumutawure mashoko eropa fazo. Pamsoro peupenyu. Wewa na venyu. Matopa mwana wenyu msikana kumrumi wake. Chimu yende sa ineropa fazo. Wana wangu ndinoku blessai. Mr. Kaseke. Prosper Kaseke. Ndinoku kupa mzimayo. Nguwa da kutumutawure. Nguwa wangu wese. Ndinoku kutambiza mzimayo. Taurai enjwa munoda kuona mmere jevana venyu zvakanaka ropafadzai regererai mashoko. Icho kwadi ndiyotarisira kuti munge muchigara zvakanaka. Amen. Muchigara zvakanaka. Mukuona chitatsise chiri pano apa, chivari pano vari kupemberera. Hatidi zvinhu zvinozotinyadzisa mangwana. Aha. Asi nemaziva ndirokuitai because muri vanhu vakakurira muchitendero munokudza Mwari. And you want him to get sad. That's for you, Baba. Oh, yes. You remember my photo, Matore. So I did it. Okay, that's for you, Baba. Took it out of Jumboyavo. Oh, yes.
Hallelujah. Amen. Kana mada iso chuya henu kuno kumachia henu. Chuya henu kuma. Na baba wadiki ngawa wanepeku gara. So kanaka futa njitika? Yes. So kanaka. Gati uchirema uko. Gati uchirema uko. Bride. Bride. Groom. Bride. You can as well join them. Okay. You can come. You can come. You can come. You can come. Karaizwen, karaizwen, karaizwen. God karaizwe du pasi, God karaizwe du pasi. Hallelujah. Inise munu wa mwari kana zadai, ndagutanga orangu, anditika? Anditendere kwe kudari kila mberi, kana baba vasativa itaizu zuzu. Kana oru kutera news them Zimbabwe, ndagumfumizu kwa kutanga ndapunzao baba kutumagaso utukwari. Saka donzi reatino shantisa yewe kuzia utubaba wakaso utukwari. Kuna baba vapa, varupa fatuwa. Yose munu wa mwari wopu rambera, anditika? Kati mba uchirai baba maoko zakare. Mwargo ya zauti ndi baba gano ziwa mwari ne kuchika mwari. Tinemwe mchato ya kuti tingadai tiri kuti. Kati mbori ziri kweke kutamba baba. Baba wakuto shika. Wakutanga kutawura tume tukunu. Anditika? Batuka mwona baba wapelegeza mwana wavu. Tenda mwari na baba wakadaro. Hallelujah. Sata furi rambiri. Pani mwari kufara weli. Nekuda kwe chiti kwa chiri pao ziwa na nasi. Panjumbo ino. Ndoda kuona o baba na mai wa Sandra baba ndava ona mai andina kuva ona mai varipo here rekandi kumbire baba na mai wa Sandra vasumuke zvakare ngava sumuke zvakare ava ndo baba na mai wa Sandra ava vanoziya vari kuuchira maoko ava vanotendwa vanofanira kupembererwa nekuremekedzwa nekuti baba na mai ava vakagona kudini naye kuraira nekurera mwana wavo. Nasita ungana nekuda kwa Sandra. Dai vasina kumudza zvinoitwa muupenyu. Tikadai tisina kuungana mzivara nasi. Asindo zewa tibaba na maya wana kushigona varuweka. Kwa hivyo nana tete, anasisi, anasekura, anamaini na anambuya. Vari kuereva mwe muri kwa masiwa. Ya uya kuzotikuta mzivara nasi. Manoti isu diso ama zemu kazi. Tiripano takazara. Vari poere. Gava sumuke tiva ule, kwa kaloda, kwa kaloda, kwa kaloda, kwa kabata, ngati faridei murie kwa masiwa. Oh, yes. Garaizu yes. Inu pasi, toku tendai, nukuya, kuzawa nesu. Doda kuno baba na mai wa prosper. Waripuere baba na mai wa prosper Kaseke. Baba na mai wa prosper Kaseke. Gati wa faridei, waka gona ukulera na kuchengeza. Saite jerasi. Farido, kaka na mali manakuma. Hallelujah. Amen. Na voti nova tenda neguti chakaunga na pano neguda kwenzi zavo. Hallelujah. Waka gona o kurera mwana na Kristu na suno taunga nizgo na prosper Kaseke neguda kweguti mai na baba vani zovai tawara manachi kura. Na kosa kare kuna na sekuru kuna na mbuya kuna na mai nini kuna na tete. Varipo ere mure kwa Kaseke. Tingo yona nekuti kwanyanu, kwanyanu, kwanyanu. Vahuya waka beka. Prosper Kaseke. Varipo ere. Wona kwa kaloja. Timu obe kwa Kaseke. Gati farirezo. Kari. Hallelujah. Glory be to Jesus. Garaizo nyu pasi. Zaka imi muri mbiri. Ndoda ungo kuremeke zai. Ndoda ungo kutendai. Nekuya guzo support avana. Nekuya guzo witnessa. Chiti kwa chikuru chiti kwa mzora nasi. Dona kuverenga Bible shukura mwari kwa book ya Genesis chapter number 2 verse ya 23. Dotaura mashoko mashoma mashoma. Tisatitapura mberine kona sungano ya ava vavirimu na Kristu. Genesis chapter 2 verse 23. Inotio, and Adam said, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. Sorry. And Prosper said, kuneva ne jeras, kuneva ne jeras. This is now bone of my bones and flesh of my flesh. She shall be called woman. Chimboti woman. Woman. Because she was taken out of man. Therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave unto his wife. Chibote wife. Wife. And they shall be one flesh. And they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed.
Ndoda kutaura mashoko mashoma shoma pamsoro pezvinorewa neshoko raMwari pamsoro pechinhu chataunganira pano chinonzi wanano. Yandiri kuda kutsanangura masikati anhasi iwanano iri kuitwa muna Kristu. Saka ndinogona kuzopesana newe pane one or two things nekuda kwekuti ndinenge ndichitsanangudza wanano munani kwete muna Buddha, kwete muna Allah, kwete mune zvimwe zvimwari zvose, asi ndoda kutsanangura wanano muna Kristu. Marriage institution yakavambwa naMwari. Mwari vachivamba marriage institution ndivo vakagadzira kunyange nema supporting pillars andoda kutsanangura zvivara nhasi, anova ndivo yekuti kana tikasanzwisisa tichipinda muwanano sezvokuita ava vaviri inogona kutinetsa. I can boldly stand for my God and say today, ukaona wanano yashupa, unenge wakatora wanano se experience, kana kuti wakada kumirira experience kuti ikudzidzise marriage. Marriage must never be an experience. Prosper. Sandra, marriage is a revelation. It is the revelation of marriage inofanira kuzo manifesta as an experience. But tikatangira kukuda kungonoona kuti rega tinoona kuti zvinofamba sei, rega tinoona kuti mukadzi anobatwa sei, murume anobatwa sei, ukada kunozvioneramo usingaziva kuti chii from God's perspective zvinokushupa, zvinokunetsa. Haleluya, amen. Saka ndoda kupa revelation ye marriage from God's point of view. Why am I doing this today? Musati mapinda muwanano yenyu. Ndaita tsvakurudzo pamusoro pemarriage nichida kungodzidzawo hangu pasirino kuti zviri kumbofamba sei. But ndine maresults anorwadza ndoda kushare nemi nhasi. Kwete nekuda kwekuti ndiri kutarisira zvakashata pamusoro pemarriage yenyu, asi ndoda kuti tiavoid zvakashata pamusoro payo. Munyika inonzi America inova ndo yatingangoshandisa, iri very popular or more popular than any other country. In every 16 minutes, divorce happens. Sorry, that is 60 minutes. That is not 16 seconds. Ndozokorodza? Yes. That is kudini? In every 16 seconds. In every 16 seconds. Munyika ye America, kuno itika chini chinonzi kupesana kana kurambana kwe murume nemudzimai. In every what? 16 seconds. 16 seconds. Kunorambaniwa nemurume nemudzimai. Ndafungidzira kuti vanhu vari pano vachashoko. Because 16 seconds. Atizombofa takawana muchato in every 16 seconds. I'm not saying it's impossible by God, but I'm saying according to our research, atina michato in every 16 seconds. Asitinechi ma divorce in every 16 seconds. Chii chiri kuita kuti vanhu varambane ne rate yakakura ikada? Ndaka ndiri kuita ma calculations kuti unzwisise mamiriro azvakanyatsoita. Kana tichiti, sorry, it's 36 seconds, not 16 seconds. 36 seconds divorce takes place. Zvinoreva kuti in one day 2400 divorces. In a week, 16,800 divorces. In a year, 876,000 divorces in a year. And we have not recorded my marriages akawanda kudaro in a year. So reva kuti there is a serious attack on the marriage institution by the devil. Why? Mainly because Bible rinoti imi warume idai vakadzi venyu sekudiwa kukaita kereke na Jesu. Already wakutoona kuti Satani paari kutongoona izvi zvichiitika zvinomusvota nekuti zvinomurangaridza rudo rwaMwari kereke. Saka every time yaanoona mukadzi achitada kuchata nemurume wake anorwisa, ano of the most fought things on earth, marriage is number one, finance is number two. But why marriage? Because inorangaridza Satan rudo rwaMwari rwekuti wakafira kereke. So, azvireve kuti Satan ane simba stereke.
kwanisa kuita zva ari kuita nekuti isu vacho tiri kupinda mu marriage tiri kupinda muchinhu chatisingazive kuti chi from the eyes yakachisika kana takachivamba ndosaka nhasi ndaona zvakakosha kuti ngatipana nei revelation ye marriage from God's perspective zvichabatsira ava vaviri zvichabatsira vakada kuwanana zvichabatsira kunyange nevakawanana kudhara. Can we go? Yes. So Bible shoko ramwari pano marriage ichitangwa mbuku ra Genesis rati iro vaviri wanakatorwa parumba bvurwe mumwe. Hello? Yes. Now achitorwa kubva parumba bvurwe mumwe wacho akanga azopepuka ndokuona mudzimai mukadzi ndoda kutsanangura chinichi akati a bone of my bones. Ha? Yes. Why akati bonzo? Rema bonzo angu. Bonzo ari chinje shape zvekumhanya. Urikuona zvakaita kasiponononoka kwakanasi. Mangwana because of maybe pregnancy, because of a lot of things that might begin to happen to her, she might begin to change shape. So if you then begin to say, ah, as you said, the wonder is here. It's because you have failed to understand kuti pakutanga murume wakaona bonzo haana kuona flesh. Oh yes. Amen, church ya Jesu. Amen. Chimwe chinhu chechipiri chandoda kungobudisa pachena sandatanga kurova mapoints angu ndechekuti achitanga kumutarisa akatanga kuti she shall be called woman, not wife. Zvoroto wana nonde mukadzi nemurume. Ndi dzokorodze ipa. Marriage is only for a man and a woman. Ari kandi dzokorodze pane vane vasiri kuzvifarira. Marriage inongotenderwa bedzi kana iri yemuna mwari. Pakati pevanhu tu. Saka Adam asati amuti wife. Akatanga acherechedza kuti mukadzi here. Oh yes. Woman before wife. She shall be called what? Woman. Chimbodza munhu anopasa kuti iwe. Iwe. Kana wafunga zvokuwanana. Chaga opposite sex. Chaga opposite sex. Ubot kwanira. Oh yes. Avari kuchira maoko ndova nakatomirira. Dochireo mongo ipapa chete ndarova. Hallelujah. Amen. Then step echitatu. Ana kunzi wife before they were both naked and they were not ashamed. Ditendere ndiparidze, usaparidze zvinosina kuparidza. The nakedness inotaurwa nebhaibheri shoko ramwari ipapo inonzi truthfulness. Haizi nakedness yekushama. Iyo inozouyawo mashure. But nakedness yekutanga inoita uyo anzi wife na uyu vorega kunyara pamusoro pazvo. In nakedness yetruthfulness. Number one, Prosper na Sandra. Kana mangu dao tumere jenyu, isimbe. Sema simbiro, akanga akaita ya Adam na Eve. You must enter into it in truthfulness. Truthfulness zuno revei. Kune kama kaku vikirana vikirana zinu, ne kama kaku wandisirana wandisirana zinu, muma marriages kano paraza zimba. Ma marriages mane ma and not in any ma minister of disaster preparedness. Wekuti anogara akango wanda wanda chingoviga viga kuti baba akaziya izvi kana mai vakaziya izvi asizofamba mushe. Ukangoona pane chinovigwa vigwa marriage chete, marriage yoyo aina kuvakwa pa truthfulness. Ende kana marriage ikasavakwa pa truthfulness aina kwainoenda according to God. Ona chinhu chaunondibudira pachena semurume wako nyange chichirwadza zvinenge chofana ngondirwadza wachibuditsira pachena ndotopona dani kuti ndizvionere ndega
chinu chese chandoita find out after tasangana semurume nemkadzi ndega usina kundudza chini chocho ndinotanga kugadzira mamwe ma points pamusoro pacho kuti zvichida pamwe anga achifungidzira kuti ndikaziva izvi ndichabva ndazoziya zvakati ndo neponepo pamwe hakuna kana zvimwe zvese zvakawanda zvandava kuzvifungira ndega pane kuda kuti wangawandivigira zvimwe zvinhu ndotanga kuzvibvunza kuti ndavigirirwe izvinhu izvi. Let me say something very very common in marriages. Chinhu chinoparadza dzemba chinoita sechiri simple. Ndataura last weekend pane mumwe muchato ndikati mamboziva kuti munogona kutanga kutsanyira nekunamatira mari provision mbameni Mwari vobva va kana mainamatiraka haimiriri kuti muise maoko pamwe chete yobva yadonhedzerwa maoko enyu esarifo Mwari vanongoropafadza one vachifungidzira kuti kana ndatambidza one ndaita sena ndaropafadza marriage but ikasvikira maoko anoviga manje munopfurira mberi nekutsanya muchifunga kuti haizati yauya Adaira, amen. Amen. So truthfulness ikashaikwa in every area. Ndangobata emari hangu because ndo inonyanya kushupa. Panotoita nyaya. Do you know kuti Mwari vanogona kuropafadza marriage mari yobva yasvikira kumaoko aSandra. Sandra obva asikuiti pfe pakati pemetres andamboti ndozvinotikona Sandra. Ngato avano profita kavaita zvobatwa zvese. Ie example. Then one day baba vari kutandasa na maybe gonzo kana kutsvaga uma mapepa vo sumudza mattress obva ona mari. Do you know what that man instead of him saying thank you Lord Jesus we have money in our house Mario inotunza hatred. Murume anotanga kugaya zvakawanda kuti saka ingani dzakaviko. Saka iyo yavigwa maybe yanga yabva nekuchikomba amene kana kunenzwa saka murume anogona kusataura zvake zuva iroro but already something is building up only because mumwe aviga mumwe hana kuva naked pa a certain area of their life as a couple. Hallelujah. Amen. Ini ndinoshamiswa nevamwe varume unonzwa varume vachitotaura zvakaona kuti ukuvani toya ku counseling murume ndiye anoto book appointment yacho hataita challenge kumba kuba vatera chai ndoti uyai vagara apo ti challenge ndeinzi ndokushaya mari dzangu ari kundibira ari kunzi ari kubira ndiye mukadzi ndafungidzira kuti patakawanana paya takava chi nyama imwe zvako zvese zvava zvani zvangu saka ndogozozvibira sei iro bible richitaura kuti nebodhi yemudzimai ndeyangu saka ndakabirwa nebodhi yangu ndazvibira hapana chakamboipa ipa tatasa murume ari pasaipo ingomutarisa ubva tatasa kuno let me tell you something ukangoona uchiri murume wokuti haugonongosikoti bvuzva waropafadzwa nazvo namwari patebhuru uchisvika kumba ibva wangotendeuka pano nhasi mwari wakuropafadza ndeofuti mukadzi wacho same tikunzwanana yes how does it become your money inozova mari yako pakudii hausikonoti hausikuita mushere mari yangu vanhu vanoto ndipe mari yangu ndipe mari yangu munotanga kusecha pese achisecha mudzimai wake kuti zvichida ndiye atora mari yake ilimanje kana uchiviga tomboti une wakarorana neni ndoto kubira unondivigira kuti ndaita sei point ndo unondida wefunga kuti ndezve majokes inda uchindida unoda undida nei chichonzi ndokuda kana uchingotida iwe uri wega pawakamira papa haundidine mari yako haundidine mota dzako haundidine unongo saka rudoro rwacho riri pai hapana lava amen oye saka ndiri kuedza kutaura iwe prosper panapa kuti zvako zvese
Indo tanga da paridza usatwa pinda just in case unogona ngoti doubt. Atidzo paridza watone ring yacho kudara. Saka ipapa ipa wazvipira kuti uri kuenda kunoshanda kuoya kuzoti bvuwa. Atizodaro ina udze ku waste but iri pachena. Hale wastage idzo dzogadzirika. Wastage iri nani pane kusa mutombo tatomboiona. Hello. Amen. Saka number one tachikuri. They were naked and they were not ashamed. Ashamed. They were naked and they were not ashamed. Ashamed. Now, in my nakedness, you know, wounds that trust more than zvinofungwa nevanhu. Trust. I believe you. As men and women of God, you understand me. Trust is spiritual warfare. Hello? What do I mean by trust is spiritual warfare? I would trust prosper. Nekudoko kuti aunakana chawaka mbona chakashata. No. Trust is a decision. That is not determined by any WhatsApp message, by any late coming home. Oh. Trust and you know tangira kuchitwa marriage. I mean, cheating I tangire distrust. Uno chitwa neutau trust. Saga trust is spiritual warfare kuti ukakundwa na Satan, it manifests as cheating. Saga reganichidzoka manje, I think now ndogona kunzwisiko. Trust I determine mwe ne chimwe chinhu. Trust is decision. Apana kana chinhu chinofanira kuitika kana kusaitika kuti ugo trust. Ukagona kuita decision kuti I trust prosper. Prosper ugona kuita decision kuti I trust Sandra. That is actually a jurao from a demon called cheating. Distrust is a door to cheating. Chile kandi chi throw a statement kana mbokanda kagunzwisika manje. How cheat, how trust nekuti hauna uchitwa. Uno chitwa nekuti hauna trust. Azvizve mweya zvandotaura izvi. Ipa mwari kutogaya kuti Pastor, I now have a trust problem. What going on in my trust issues? Three relationships that I can. Dengo does it? Dengo chitwa. Unotera mba uchitoti chitwa. Nekuna kukutu watone trust issue. Okay. Unoto varadore kuchitwa. Nekuna kukutu wadecide kutrust. So number two, trust each other. What did I say? Trust each other. Trust each other because trust is a choice. Chimbonza mna pasa about trust is a choice. Trust is a choice. It is not based by what they say. Pano to tanga kutoya tumetuan. Toto ta maemwa na kuchata anybody. The mona kusero trust. Kwa kutawa kazi kutam teraja. Ah. Anga ito pa rezervo fangere. Miem kazi watun. At kana asangara na baba. Atenduka. Oh yes. Hinda uchimanya kufunga kutanga achidiwa. Yanga gamira na mfangeni. Saka trust I determine when it's achidorwa newani. Amen oye. Amen. E choice. Somebody say, I choose to trust. Number three, have a correct revelation of love. What did I say? Ephesians 5:22. Have a correct revelation of love according to God. Ephesians. According to God. Listen to this. Ephesians 5:22. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their
own husbands in everything. Right. Regandirome papa, but satavenga paganza husband. Sandra, I'm addressing you now. Revelation of love according to God inotio. Uyu manja nonzi prosper. Aziech nonzi, I love you. Ano ziech nonzi, submission to him. Don't then come to me as a man and tell me you love me if you don't submit to me. You're a liar. According to God, chinonze love nemurume wese kusubmit kumurume ye. Murume azive zokunzi ma sweet ma apple azina ushata anogona kuzvifarira anogona kuzvida anogona kutenda kana wazviita but zvikango tangira submission azvazva zvinoreva zvese izvo kumunhu wemurume. Munhu wemurume kana uchiti ndokuda unozvitaura nekuzvisa pasi pake. Bible rato, wives, submit to your husbands. As unto the Lord. As unto the Lord. Inzwa, uno submita kwa ari, kwete nekuda kwa kuti murume kwae. And auti as murume kwae kante ngari kikuwa murume kwae. But submission is a command. Isina chino determine. Kutuko ita. Kutongo zvipira kuti wakuda kuroorwa wazvipira kusubmita kumunhu wausingazive. Ndandidzokorosa. Kana usati wakuda zvekusubmita kumunhu anonzi murume, siyana nezvemarriage. Kana wati munhu wamwari ndakudawo kuroorwa, kwandiri uri kuti munhu wamwari ndakudawo murume wekudi wekuzvisa pasi pake wekusubmita kwaari. Kana zvisiri zvo zvauri kureva pauri kutaura about wanting to be married. Merit ameno zvimwe zvauri kutaura haisi marriage iyo. Hallelujah. Amen. Amen, church of Jesus. Amen. Saka ndoda kuti iwe Sandra uziye kuti kana prosper wamuda chaizvo chaizvo unenge wasubmita kwaari. How do you submit to your husband? As unto the Lord. As unto the Lord. Zvongoreva kuti kudai wakaroorwa namwari zvawaingoita kuna mwari iye ndozvaunofanira kuita kuna prosper. Sanditi senharo ndozataurwa nani? Namuridzi neaka akaisika ari kuti iwe ukatadza ngodaro chete, you are applying for divorce. Hakuna murume anoda kugara nemumwe murume mba one. Akumira akusikira zvekutaura kuti zvipinde. Bible rati for the husband is the what? Head of the what? Of the wife. Of the wife. Even as Christ is the head of the church. Sezvakangoita Christ kuchurch ndozvakaita murume kumukadzi wake. Saka iwe mukadzi uchitongonopinda muchinhu chinonzi marriage, ibva watoziva kuti wazvipira kunozvisa pasi pemunhu anonzi murume. Submission. God is okay. I could determine one. Nekuda kwekuti murume aite kana kuti atadza kuite. Arimo submitwa kwaari ndamurume. Full stop. Zvimwe zvese zvinotera mashure mekunge iwe waita. Because unobva wanzwa mwakadzi patinongonoti submit, vanobva vatanga kuti iye murume wacho ngaasubmitike watofoira marriage. Pauri kutoti ngaasubmitike kwaarika. Urikuedza kuti taura iwe kuti une maconditions aunoda kutanga waona pamurume usati wasubmit, of which that's wrong. You submit to your husband simply because he is your head. Hallelujah. Amen. Dai varume vanofarirawo baba. Oh yes, oh yes, oh yes. Live the way that the world teaches marriage if you want to enjoy it. Siyana nenzira dzinodzidziswa nenyika. Do you want your marriage to work? Oh yes. Don't believe the wild. Okay, pandri kuti wild apa. Ndiri kuti kudini? Ndiri kuti nini? Hizi nyika inoziya ma zvinomisa mapillars of marriage. Ndimwari, anowandeyo wandiri kutsanangura pano nasi. Inzwa unzwe. Zvinodzidziswa nenyika zvimwe zvacho ndezvizvi. Zvandoda kukrasha pano nasi.
Nika inodzidzisa chinjonzi ma equal rights. Mwari vanodzidzisa chinjonzi submission. Saka iwono sarudza waonda uterera. Kana wasarudza nyika, chireka kuzochema kuna mwari kana marriage yako yakunetsa. Ivo batsirwa nechifu nenyika. Asi kana wasarudza mwari kada kunonetsa, ndio unotendera kuna mwari kuti inga mwari ndo submit sezvo makataura wani. Let me show you something. I've done my studies proper and I've discovered more than 95% of the women who advocate for women's rights, especially on the area of equal rights, are not married. Let's go to that. Ndakacherechedza ndikaona kuti vakadzi vazhinji vanokurudzira kuti vatakaenzana takaenzana vakatofoira mamarriage acho. Saka vari kufundisa vamwe vakadzi how to fail in a marriage. If you want it to work, follow the word. Usatedzere nyika nekuti nyika iri kutoda kuona mamarriage mazhinji achidini achiparara. I want to fund this marriage in a Munagai for you. Munuana no Zeltino Shanda say, Dimari, Dosaka Kunyanga na Jesu, Vakanga Vasinakumborora, why did this a marriage? Because I did this kind of experience. Kuneva 40 years in marriage, but Varu for you. Kunyanga na Po, Asinakumbobiraga Rora of foot. I did this a marriage because I got Torah from what the institutor of marriage taught. He is trying to show you that you don't need anybody experienced. You need somebody who knows what God says about marriage. Oh, yes. Am I teaching somebody? Yes, you are. So, don't believe those people. Once we are in Manaska, akuna chinonzi equal rights mu game ya wapinde. Kuna chinonzi submission. Hello. Amen. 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 All right, regarding two scriptures, the particular scripture and the verse, 1 Timothy chapter number 2, verse 13, and verse 14. Zenotheo 4, for Adam was first formed, then Eve. But the world wants you to believe that we are twins in a marriage. Yet the Bible is saying who was formed first? Adam. Then who? Eve. Sagato goes on the twins, you say. Verse 14 years over, and Adam was not deceived, but the woman being deceived was in transgression. The reason why Eve was deceived was because she was in transgression. The word transgression is not about violating a stipulated order. Sagas was on to rail this good chakas on it out if I deceive the Nenyo can do good idols. I eat a marosa ababa. Sabatko Adam was on younger one Nenyo because Maari, she was not wired up to face the devil and come back home without being deceived. Munuana, if another one with a head on. Nenyo kaim gade di baba. Dai Adam agasangana nenyoka. I don't get a laugh away that proposal. Ozokera kumba. That's number problems is that inayo. But nekuda kuti mukadza akada kuzvita murume nerimwe zuva. Mukadza akafunga kuti anogona play a role ya baba nerimwe zuva. Let me tell you something. I was sending my wife something. Yesterday, I hope you'll find it. It's a picture that was taken by somebody, Aidarika ne performance. Forgive me, but I'm going to read it for the sake of these two. Kanga kakanzi. It's the address is actually there, but I'm not sure. Kanga kakanzi. Those interested in donating sperms, kindly visit the address below. Payment per donation is $80. All right. Why that board now? Because somebody stood up and said, I did it. And sperms are now on demand in Zimbabwe.
Now, let me come. I don't have a problem with your money, daughter. I don't have a problem with your degrees. But I have a problem with you thinking you can raise a child without his father. Yeah. Why? Because it doesn't matter your cash or your degrees. In every woman, there is no anointing in her voice that is found in a man. In voice rangu se murume, regati hey, ane zanu nzwa naturally from a father's voice, zasinga faka nzwa. Kupa ku voice ramu kazi nyange regaita besi regaita se. Saka mungariva chiti, reiza iva na muri pamwe chete. Vane zinu zavasina kutawura zaka wanda zavusinga zive wewe. Zizino shaika pa mngana wega wega arele wana amai varivega. Nyanga achenda kuchikoro ne mota, achinutoro wane mota. Nyanga achipfeka zakanaka sei. Nyanga achichika, chitakura chitakafu chakanaka sei. Achiziza pa chikoro chakanaka sei. Pata akango shaiwa voice. Remu remember. Antone zinu zano kura ari wiki pa zini. So don't then think the wild is wiser than God. There is a reason why every child needs the voice of his father when he is growing up. If you do other studies, you discover that 75% of people who are armed robbers were raised by single mothers. I don't have anything against raising up a child as a single mother, maybe because baba vafa kana kuti maramba nao. But I don't care about what is called a man. You are wrong. If I was you, and if I knew what God says about marriage and raising children, I would pray that my children grow up in the presence of their father. Yes. Saka ukaziva manje iwe sandra kuti vana vako vanoda voice. Kwete Maria baba and auti yakashata. Kwete kurere kwakana kubere kwakana, but that voice rine anointing yekuti mwana akati hey na baba ane zvaanonzwa zvaasinganzwe imi mukati hey, you would submit and you would never say adabasa dewe vana vangu ndochengeta ndega. Zvinhu zvekuti ukaziva so unozvidzora pazvimwe zvinhu usati waenderera mberi. Am I talking to somebody? Yes, you are. So you need this man according to God to raise and to build a family. You need him. Verse 1 Corinthians chapter 11 verse 8. Inotio, for the man is not of the woman, but the woman of the man. Zvikutsanangura kuti mukadzi ndiye akabva pamurume, haasi murume akabva pamukadzi. Right? Yes. Neither was the man created for the woman, but the woman for the man. For this cause ought the woman to have power on her head because of angels. Chinonzi unofanira kuva ne power pamusoro pemusoro wako iwe kuitira ngirozi. Zviri kunzi for this reason unofanira kusubmit kana kuti kuisa murume pamusoro. Zvinoitirwei hazviitwe nekuti murume auya nemamiriyoni mumba. Zvinoitirwa ngirozi. Zvoreva kuti kana ngirozi dzakatarisa mba menyu dzikaona mukadzi asiri kusubmita dzinosiyana nemba iyo. The only marriage that angels are supposed to help, assist, provide and protect is a marriage where there is order. What is order according to God? Men, women submit to his man. So submission is actually being called power over your head. Chimwe chukweta mwari vasa tibatsire mumamereji ndechekuti takangoenzana chete yozvikawo nevhesi. It's a waste of time fasting and praying kana makaenzana. Ndangirozi dzacho dzotumwa dzosikotarisa kuti mune order of submission kana musina, no power in that marriage. So ukanozvitarisa nemziso ramwari uchaona kuti all these things are to my advantage as a woman, they are not to my disadvantage. But nekuda kwekuti takanzwa nyika kudarika mwari,
tinoona zvinhu zvese zvisema disadvantages. Prosper, ndakuyo God. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing. Okay, let me read message here. Husbands, go all out in your love for your wives. Exactly as did for the church, as Christ did for the church. A love marked by giving, not getting. Christ's love makes the church whole. His words evoke her beauty. Everything he does and says is designed to bring the best out of her. Number one, uyu manje anonzi Sandra. Yeah. Definition of love as a woman is words. Chimwe munhu ngambati words. Words. But gantangatara pekutanga panzi go all out in your love for your wives exactly as Christ did for the church. Diana norangara Christ wakaita sei ku church. What is the most common and important thing that Christ did for the church? Akaifira. Jesu wakafira church. Ukaona manje wewe usingagone kumufira. Wafoira semuru. Watinyadzisa zvikape kupedzisa. Kumufira ndokuita sei? Pakangoita rimwe zimonya. Rinoda kuvhiringidza mwanasikana. Iwe uripo. Mira. Oh, I'll not dance. By the Riguti Christu, Akarati, the Rubber Waka Cook Church in a Quita say. Sagainda Tika no city, Edikumufira, Usarori Mukazar Peace grow up beyond the Orgo Manyama prison. Shamarga no Kaita Monya in Ende Apa. Domina Paka de Paco and I killed you. Zvinoitika hazvo zvinozoitika but ndinenda di ndaitozva ndoita semurume ari ready kufirani mukadzi wake haikona kuita murume wekuti nyoka ndopinda mba otenda kumashiro rova sendi rova musoro sendi mwanangu tinganyara baba nyoka munoiziya mushe kana watorora hakusina chinonzi nyoka kana watorora hakusina kana chinonzi amdropa. Barari, bate uko, risatira bate uko. Ipapa waka feka waka jena, urukutaura kuti kana mabaraka uyendo bloka. Kana tsukoka na makudu, kana shumba chaizu, ndino kwaza. That's what you are telling us kwa gareba. Yes. I wanna unangu ita murumu waku submit kwa kwari, iyo singa kwenye kuzo muru, hira mkati wachu. Ayo. Saka number one, sasa kaitwa na Kristu kumkazi wake, wakaifira. Mufire ne kumdefenda, mufire ne kumshandira. Halo. Maricho andoitwa kuti munhu aoneke. Achene. Halo. Ndokufira munhu wako iko. Amen church ya Jesu. Amen. Avakadzi vanene manje. Tate sere madzimai. Hare ndazviya kuti uchandida chete mai manje. Glory be to Jesus. Amen. So, power panzi, a love marked by giving, not getting. So, rawuti wewe ndo wokudimedzi wekupa nasune uchipa mangwana uchidifu kusukura mangwana uchidi kana ukapiwa ototenda mwari but ukasapiwa wewe ndo wekudi. Kana iwe ukazodziona ne mistake ava manje avavike vanchengeta tigotozonzwa iwe manje ndowakutoyo chikomplena kuti apostle makati ativike vari kuvika ava vaviga never mukadzi avavige mani mukadzi anchengeta. Amen. Amen.
Ngana mwanangu address yemenye indotoshamisika unotosangana nemurume achitobvunza madomasi aimari matomatisi. I only believe, I only respect a man anobvunza kuti maybe chisandaki chiya chikuru chiya choita mari ngapa ma azi kuti adzimai vagona kuchidi kuzoya vakati aiona murume anobvunza madomasi edora kuti arikuita mari unobva watongona kuti unobva watona mukadzi ari kuchema asara kumba. Sure, South Amazon. I already do to come. Could not take us out to know why. Did she never watch in Nema Brua and Casania? Muzuranas Casania, Mogaz, and Gogumna as a Casania did. Bakumana Mogaz and Casania in a gagapit, quiet events in fame, Casan. No, I talk at that to Zotanga zvinavanda garden zvinocheka mukasanya kuti inoonekwa norwara iyo. Amen. Amen. Haigona kuita murumano anoziya kuti hamusina sauti hamusina chakati. Ah! Tumwe tunhu tonono tichitengwa navarume masopa mangetu. Amen. Amen. Siran. Amai. Pane marosa amai ndozvandoda kuedza kutaura. Mira nokudzokera mbichana ku kuno gadzira chimwe chinhu chandandasi. Kuchengeta vana ibasa ramai. Kana chiti kuchengeta ndoreva kuita make sure about your children. Hazvimo muna baba mvura Proverbs 29 verse 15 very important ndandakangano. Maiko raitsana itoroti unofana ku andina kana problem yekuwachira vana vangu manapkin yekubereka vana vangu kumusana vana vangu ndingarwadziwe nezvozvo. But don't make it my role. Why? Because it is not in the makeup of a man to do certain things. Let me show you something. Ukandisiya inini wonditi mozotarisa mwana mobva mazobika mobva mazo. It is this is what a man would do. A woman can fry the pot, take care of the baby, and answer the phone at the same time. But if you give a man to do the same thing, a man will fry the child, answer the pot, and take care of the phone. Because it's not in me. Inzwa. The rod and reproof give wisdom, but a child left to himself bringeth his mother to shame. Indava mwana anochinzi kana asina kuita mushe anounza kunyadziswa kuna amai kwete kuna baba, nekuti ibasa raamai kukudza mwana kwete ra baba. Saka mwana wese akangodarudaro haashorese baba anoshorisani according to the Bible. And the ones who are footing my statement, they are not able to do the passion. Kwanzi, a child left to who? To himself. Kurao tu kasira baba mwana omsi ya eka. Mwana ante enda ku next door. Agono wira mgodi. Agotofa. Vanu vagoto ungana. Mapurisa agouya. Baba vacho waza tuwazuzia. Mwana ante chemari panze. Baba wananzeve ino pika voice re mwana. But my mwana ngoti weche te vantu kanda zvese panzi ototi ndijon acha chii chiri kuitika. It's in you, it's not in him. Ndanda kuti chii zvapa murume, sorry ndanda dzokera kwamuri. But okay, so number 1 says akaitika kuna Kristu. Number 2 giving not getting. Hello. Amen. Number 3 raparano tiro. His words evoke her beauty. Hans Gudin. His words evoke her beauty. Words. Every woman's beauty is evoked by the words of his husband. Can you say that? I'm sure. Neoru mwaguti mwanano zvi nakira zvakadaishu. Neku gadzira. Musoro zvakadaishu. Woto buda kwenda kuchechi. Baba votongo dzokora vogamba varizi. Apano kana chikumatomboona kana mushana. Bible riri kuti anogononga akanaka sezvakaita mwana wangu akagara pano.
But runako irworwo runetwa evoke nemashoko emurume wako. Kureva kuti tine vakadzi vakutofunga kuti vakashata ndapana kana zvekutaurwa nababa kumba. Manje mira ndikudze zvinoitika. Panongoita chimwe chimukoma nachibenzi benzi chepa next. Chinongo timeira vakubuda every day but end the makachena. Nanga chiri chibenzi but chinenge chichimbogona ichocho chino hani chete chekuti makadini? Makachena. Maya vazuva rechi 7 vanozoti benzaro. Zinzwa. Hey, beauty is evoked. Akanaka kudhara bache anozo zinzwa. Self-confidence inozonyatsobuda bache na ikuti ndakanaka. Eba baba na mkaza akashata ka? Kutaza bezi kwa warume kwa kushitaura. Yes. Saka ukasa muza ya wachano uzi kwa manji. Yeah. Enda natural loo muna kangu uzi kwa kunzaka na kano mzunzi kwa kutinda kati? Ndaka nakira murumu. Wangu, ndofunga ndoma mistake. Unazonzi wangu wakazi wako ya chukutufunza uti. Na hii baba, kune ma marriage is a siri ma marriage according to God. Ofo zati. Yesto zongo tedo, haewa. Kana mutori mese mwari wakato zi, blessa bati. Anangari mawani. Hallelujah. Amen. Saka chinonzi rudoku mkazi mashoko. Mkazi anonzwa ma words. Mkazi anda kuzwa. Oh yes. Kanoka garani mwono wako pasaidi mbomuza tu wakanaka. Baba, don't clap your hands. That muze kutu wakanaka. Nakato mirila uzinzwa. Aha. Mashoko yu wa yanongo dakufa kumurumu wakeche. Halo. Kazano su kazi rafuzi. Ogoto pinda. Ogoto tazo kuti ende zabuda. Ende mafitko. Ende wabuda. Uwe achaye wandaka wana wandozi. Amen uwe. Amen. Hallelujah. Amen. Mm. So. Daita oranjiti. Kazi anobuda mbaka kazi rafuzi rakesho kanayi. They want to advert your food song. I'm going to retire so much and I swear I'm road that you found by gender. Mumuruma no choke out to death. I want to go to Pono Hira, Mvura, Mumurumeo. I don't know Tanga Shad. Otto to a peh! Catch your autos to check out Chichikitika. Otto's not indeed in the Daiso, but in the Budamba. Saka, I have a problem with accident. They are put at a party. So we are married, but you second the Budamba Mumuruma get us all more good and fra. But I'm going to tell you. But I'm going to Genesis 6. Amen. Amen. Chimbo Zamkazar Pasa de Pogo to Makanaka. Sumuka Tinga all night. Joan Omar has buried Sumkai in memory to Sumkai. Kapadolobo. Are you ready for this thing? Sagana de Pizza Grova so. No Vunzam Vunzo. Hallelujah. Yeah. Ndodi, prosper first. Okay, you can come this side. Do you intend to take Sandra Masiwa? Okay, chimbomba try. Mbate de ogoro wake. Uba wanyatu ziyamu na tukta nesha ke. Whose hand you hold to be your lawful wedded wife? And do you pledge before God and men to love, honor, and protect her through sunshine and shadow alike, keeping yourself unto her alone until death shall separate you? If it's yes, say yes, I do. Yes, I do. And yes, I do. Name Komana Sandra Masiwa. Do you intend to take Prosper Kaseke, whose hand you hold, to be your lawful wedded husband? And do you pledge before men and God to be to him a loving and a true wife through sunshine and shadow alike, keeping yourself unto him alone until death shall separate you? Yes, I do.
Okay. Batanai maoko ese. Batanai maoko ese. All right, uya ipana pa kutuwa tuma photos enyo adini. Mkuma na ukumsikana uko. Okay, skudera ineche ukumcha. Skudera ineche ukumcha. Okay, batanai maoko en. Okay. Prosper, repeat after me. I prosper Kaseke. I prosper Kaseke. Take you. Sandra Masiwa. To be my wife. To have. And to hold. From this day forward. For better or for worse. For richer or for poor. In sickness and in health. To love. And to cherish. Excluding all others. As long as we both shall live. With God. As my witness. I give you this pledge. Clap your hands. Unto Christ. Sandra, repeat after me. I, Sandra Masiwa. Take you. Prosper Kaseke. To be my husband. To have. And to hold. From this day forward. For better or for worse. For richer or for poorer. In sickness and in health. And in health. To love. And to cherish. Excluding all others. As long as. We both shall live. With God. As my witness. I give you this my pledge. Clap hands for Sandra. Right, so at this stage, others, I ask people, what are you using as a token of your wedding vows? Vamwanoti ndrukupa mkazi wangu mbuzi, vamwe stendi, vamwe mota. Pana kupana ngozo, kasi anasiana wangu ma ring. Let me ask Prosper, what are you giving her? Ring. What about you, Sandra? A ring also. Okay, so where are the rings? Are they both in the same animal essay? Yes. Okay, you can stand up. Okay. Animal essay. Okay. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I pray to bless these rings, even as they have chosen them as a token of their covenant today. Whenever they will see these rings, let them be reminders of the covenant that they have entered into in holy matrimony before you, God, before me as your servant, and before these witnesses. I bless these rings today in Jesus' name. Amen. Amen. Okay. Just help me. Okay, you can now come close. You have the guys and you have the Chitora M scanner. It will take as command M scanner. Okay, open it. Okay, you can see an eye ring. Okay, I'm paying. Yarb figures M scanner. Bana Chiru Farera. Okay, take the nyatsakutora zvakuruoko rwekupfekedza ring. Tora roko, right, chibata chigunwe chacho. So when I say in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, kupfekedza ndirika. But as of now, I want you to repeat this after me. I prosper Kaseke. Evema picture nyatso munotendera kunyatso kana kutoti delay kuti mutore ma positions edu handiwe. I prosper Kaseke. Give you this ring. As a symbol of my vow. And with all that I am. With all that I have. I will honor you. In the name of the Father. The Son. And the Holy Spirit. Clap your hands unto Jesus.
Sandra Masiwa Tora Goruoko, Wemrumoko, Batachigun Chacho. Right, when I say in the name of, then you begin to. So, I, Sandra Masiwa. I, Sandra Masiwa. Give you this ring. Give you this ring. As a symbol of my vow. As a symbol of my vow. And with all that I am. And with all that I am. With all that I have. With all that I have. I will honor you. I will honor you. In the name of the Father. In the name of the Father. The Son. The Son. And the Holy Spirit. And the Holy Spirit. Amen. Amen. Chimbo varatidza izvaitika varatidze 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 abatanze mokwa batanze mokwa kune vane jera soko ndafukidzira kuti soya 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 tinoere duka songu. So we are about to witness them signing their certificates. Glory be to Jesus. Oh, yes. Right. Tora mwana skana uye naye kuno. I go now to Nyatis.
God. Alright. Okay, so let me invite my beautiful wife to come and present this certificate to them. Wait, I said beautiful wife. Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. So come. Come to the front. So kanga no mkazi. Oh yes. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Yes, Baba Mstara Jesu, todango kutendai nzuvara nasi, nesungano ya itu kwa mamuri pa zuvarino. Tinorumbiza na kule mekeza starenyi, naturika zunuma uko wa makazo za pa msuru pewa vira hao.
Noregezera ropa fadzo. A blessing that dominates time today in this marriage in Jesus' name. I decree and I declare protection over their heads, protection over their family, protection over their children. Bless them as they come in. Bless them as they go out. Bless them in the field. Bless them in the city. Bless them out of Zimbabwe. Bless them in Zimbabwe. I decree and I declare any weapon fashioned against Jem shall not prosper. Every word passed in judgment against this marriage, I nullify it and I condemn it. I confute it in the name of Jesus. For your Bible says that is the inheritance of your servants. I speak by the authority that you have vested over my life. This marriage is blessed. This marriage is prosperous. This marriage is protected. This marriage is anointed. Even as they are servants of God, I decree and I declare, many marriages shall spring forth out of their teachings, even out of their words. In the name of Jesus, may their marriage be a symbol of the blessing of the Lord. May their marriage bring many souls to the kingdom of Christ. May their marriage be that thing that will cause people to say, surely there is a God in heaven. May it be an example of the godly marriage that we have preached today. I cast out and I put a barrier between them and the demon called divorce. I put a barrier between them and the demon called poverty. I put a barrier between them and the demon called sickness. Lack is not their portion. Bless them with children. Bless them with cars. Bless them with a lot of money. Money in US dollars. Money in euros. Money in every currency that they would desire to have in their marriage. May love be their portion. And may agape reign in this family. In Jesus' mighty name I pray. Devil, you are not allowed in this place, in this marriage, in this house, even in this church. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus. Kana usina jeras ita mere mere inodarika ipa. Yes, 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 yes. Vana baba nana mai, varume ne vasikana vakomana. Nana mbuya, nana tete. Inini ndonza apostle try mano. Oh yes. Daka mirira o Jehovah msoro kudenga akandizodza kuti ndite basa iri. Zvakare ndaka mirira hurumende yeZimbabwe yakatipa mapepa atava panhasi. Oh yes. I present to you baba na mai Kaseke vatsva. Oh yes, oh yes, oh yes, oh oh oh, oh yes. Apana ngakotsira amuka mira ndidzokorodze ndati I present to you baba na mai Kaseke. Oh yes. Celebrate them, celebrate them, celebrate them, celebrate them, celebrate them. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Amen. Ini semuno amwari uye sa marriage officer ndinenge ndarova pada panda sia. Pane pasara. Baringi chavapa vana wa bavaus vaita wanongori kupika blessing varume nganda namata. Oh yes. Wo amnounce kwandimi bakopsa mukutiko ameno maini murukuti kudini vanga pane vanoti ngava chodani. Who may kiss the bride? Wait, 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 wait. And it didn't do what that is. Sagan Dindo Tiji, go. Where can Andato go? Dindo Tiji, go. Right.
All right, cameras. Have you captured? No. You missed something. Please, what, be, trust me. Inini for me, writer, but my camera me na menozo ato. So, this one is for cameras, right? For cameras. I'm handing over this time back to the MC. Clappings for them is they. You chidire o maoko ndarova. Hallelujah, hallelujah. Ngati bofarira Jehovah kuburikidza neshoko ranga riri pano. Hallelujah. Pamuchato vanhu vamwari. Hallelujah. Ndisikufara. Gati mbofarira Jehovah kuburikidza nezvaitika panapa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Regai mtende mwari wemasimba ose. Anoshandisa baba wangu, hallelujah. Vaita kuti zuva ranhasi. Umwe munhu anga kana kumuchato but asangana neshoko ramwari. Hallelujah. Wangauya kupi kumuchato but wasangana neshoko ramwari. Neshoko ramwari, hallelujah. Zvandinodaira kuti rabata umwe munhu. Chimbomberera maoko zvakare. Hallelujah. Right. Ndoko kumbira kuti tombosiya bridal team ichienda kwanda kutorwa mafotos ndizvo ka. Amen. Vamwe vese ngatigare patiri papapa. Ndinoziva veukama vari pedyo. Munofanira kunge kutorwa mapictures muruzviziva ndizvo ka. Amen. Ehe, munoteverawo yo vachienda ikoko. Mazvita. DJ. I'm